Tinokuchingamidzai muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko kana kuti mitoro yakatakurwa naanamai vari kuchengeta vana vari kurarama neurema. Vana ava vanosiyana siyana. Vamwe vanenge vasina mitezo yakaringana, vamwewo ndeve vasinganzwe kana kutaura, vamwe vasingaoni. Vamwe vacho vane maconditions akaita sealbinism neDown syndrome. Tinoona isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Nhasi unowu tiri kumabvuku. Makadini enyu mama? Ndinofara hangu, makadiko imi? Tiripo hedu. Mungatiudzire imi kuti munonzani uye mune makore mangani? Ini ndinonzi Mary Mutomba, ngati mai Genti. Tine makore 53. Mune vana vangani uye mwana watiri kutaura nezvake panapa anonzani, ane makore mangani? Ini ndine vana 4. Wekupedzisira ndiye Brandon atiri kutaura nezvake muzuva ranhasi. Brandon ane makore mangani? Brandon akusvitsa 20 muna September. Akusvitsa 20. Ndiye last born? Ndiye last born. Ndiye mwana ari kurarama neurema? Ndiye. Makabereka vana vatatu. Vakanga vari vana vekuti muchibva navo kuchipatara unoona kuti mwana wangu ari right, votanga kugara, votanga kukambaira, votanga kufamba, mototrena wopoti muchiita zvese, vatatu vekutanga. Pamakabereka Brandon, makabereka Brandon aine urema here kana kuti pane zvimwe zvakazoitika kana kuti makazoziva sei kuti Brandon ari kurarama neurema? Brandon ndakamusununga musi wa 22 September 2004 kuma 5 AM. 1 o'clock ndakandaburitswa zvikanzi imi muri right, mwana ari right, chiendai zvenyu kumba. Ndakaenda kumba ndikanogara naBrandon. Brandon hapana chandaiona. Ndikaenda naye ku 10 days, ku 6 weeks, hapana chandakaudzwa. Mukufamba nekugara, akutogara wakutosverera. Ndakangozona mwana angotanga kungoti mutsipa wangotanga kungorengenduka. Pachivanhu chedu taiziva kuti zvinonzi kana mwana daita ndereka, hakuna wese ainzi sekuru andisina kupa demo kuti katanurai mwana, ndichifunga kuti pamwe zvinochinja. Akabva atanga kupera mwiri, kugara kuye haachagone. Ndopandakaona kuti mwana wangu handichazvioni zvakanaka. Ndakasumuka ndikaenda naye kukiriniki, ndikanzi uyai nemakadhi eku 6 weeks. Ndobva ndaenda naro, nere ku 10 days vandaenda naro. Saka ndopatingadai takaona kuti mwana aita dambudziko, asi takati right kuratidza kuti anga ari right, hatichanzwisa kuti chii chakaitika. Saka vakanditi endai naye kugomo, ndobva ndaenda naye kuPidzi. Ndaenda naye ikoko, vakanditi endai naye kunonzi kuKangaroo. Indakasikazivi kuti Kangaroo ndekupi, kunova ndokwata kuti CRU. Ndobva ndasumuka nemwana ndobva ndaenda naye. Ndichisvika ikoko vanhu vaMwari ndakabatikana. Ndakatanga kuchema ndega ndisina mbobvunzwa nemunhu. Ndangoona mamiriro anga akaita murumu mandakanga ndapinda. Ndakasikotorwa nemasista anga arimo, maimi naDokta Murungu. Ndobva vaenda neni, ndobva vapinda nemurumu. Ndobva vandibvunza ndikati ndanzi ndiye kunoku, but zvandiri kuona kunoku ndabatikana. Zvikanzi aiwa chitipai mwana. Vakatanga kuasesa mwana, kutarisa mwana. Ndobva dokta anditi mai Gendi, mwana wenyu akaita inonzi cerebral palsy. Brain yake inoita kuti akurumidze kuita zvinhu nenguva yake yakatsimbirwa neimwe. Ndakabvunza kuti chikonzero chii chakaita kuti adaro. Zvikanzi hatina chatiri kuziva kuti chii chakakonzeresa, asi ndo zvaitika paari. Ndakavabvunza ndikati saka mwana wangu mukureva kuti mwana wekuti kana akaenda haadzoke ndite wekutsvaga here? Vakati aiwa. Tingoziva kuti CP, cerebral palsy, ine patatu. Saka mwana wekuti anononoka kuita zvinhu zvake netime yaanofanirwa kugara pamwe anenge aitotanga kuti achitori mucheche. Saka imimi chingogamuchirai kuti mune mwana, magamuchira mwana kuti mane mwana akadi ane CP. Ndakanzi moenda kuKambuzuma papolyclinic, monoudzwa kune gurupu rinonzi reZAPCA, Zimbabwe Parent of Handicapped. Monoudzwa kuti munosangana navo ikoko, mopota muchiva nemwana kumaexercise. Handina kugona kuzvitambira nguva izvi chokwadi, zvakandirwadza. Ndakabva kugoma ikoko zveshuwa ndichichema kusvika ndasvika kumba. Ndasvika kumba
tichingosvika pagedhi ndakaridza mhere. Amweni vangu vakauya vakatanga kumhanya kuseri kumwana kutarisa mwana bva vatora mwana vakati mukuchemei? Ndikati mai zvani mwana wangu akaremara. Zvikanzi hazvina basa ngatigamuchire sezvo zvazviri. Ndakaita svonhu rese ndikamuke ndatoafektika nazvo. Ndakazoenda paya nekuzojaira ndatanga kuenda kugurupu riya resapoti gurupu. Ndokwandakati akubatsirwa ndichienda naye kumaexercise. Saka ndokuzotanga kuzvitambira kwandakaita hangu. Asi pakambondinetsa kana kugamuchirika mune vamwe vanhu zvakandinetsa kugamuchirika. Saka ndakazoramba hangu ndichingoenda naye kumaexercise. Ndakazosvika pakuti ndimbomuendesa kucreche ndichiti pamwe ndione kuti paLeonard Cheshire ndakamuendesa aine 4 years. Ndakamuzomupuwa ane 10 years. Vakati maigendi chatiri kukumbira kwamuri ndechekuti ngozivai kuti mune mwana wenyu. Zvatarichitarisira vamwe vanouya vasingagoni kugara, vasingagoni kana kuita se vanobva vakufamba. Asi Brandon zvaramba. Chitora henyu mwana muende kupi naye kumba. Ndakatsvaga futi kuti ndomuita sei kuti aende kuchikoro. Akanaseswa futi zvikanzi muendesei kuTose Respite. Saka mari yakazochajwa ikoko ndo yandakatadza. Ndobva ndangogara hangu nemwana kusvikana nhasi uno ndigere naye. Nhasi uno tina mai vaBrandon tiri kuno kumabvuku avo vari kutsanangura kuti mwana vakatomubereka ari mwana akanga aine utano. Pavakaenda ku10 days ku6 weeks mwana akanzi akanga ari right. Ava kugara akuda kusveverera ndipo pavakazoona kuti mutsipa wake hauna kumira zvakanaka. Samai moyo wakarwadza. Tanzwa vachiti pavakasvikeyo vachibva kuhospital vakatosvika vachichema. Asi tanzwa kuti hanzi hamwene vakati mwana vachibva vatora mwana. Ngatisangane nemuchikamu chinoteera tinzwe kuti amwene ava vakazvifambisa sei, nekuti kune vamwe tinonzwa kuti ndo vanototanga kuti muroro werudzi atiberekera mwana chirema. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you, because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tiri kumabvuku uko kwatina mai vaBrando. Brando mwana mukomana akunosvitsa 20 mumwedzi iri kuteera. Muchikamu chapfuura mataura nyaya yavamwene venyu vamati imimi muchichema muchishungurudzika muchiti mwana wangu ndanzi chirema. Amwene vakati hazvina mhosva vachibva vamugamuchira. Tinoona isusu kuti kune vamwe vanenge vachiti matambudziko avanowana ndeyekuti mwana haagamuchirike kubva kuhama kana vemunharaunda. Imimi vamwene vazvigamuchira. Ko baba vakazvitora sei? Baba vakambotadza kuzvigamuchira nekuti vachiona zvanga zvine mwana wavo nezvavakazoona ave zvakavatorera kurema. Zvakavatorera kurema zvikuru zvokuti vakatadza kumbozvinzwisisa. Asi vakazosvika paungozogamuchira kuti hapachisina zvandichaita
ndozvandapiwa naMwari. Taona isusu kuti baba vagamuchira vamweni venge vagara vakuudzai kuti aiwa mwana vamugamuchira akadaro. Ndeapi mararamiro amakazoita Brandon aapamba? Brandon aapamba ndakanga ndakurarama zvakanaka naamwene vangu kuburikidza nekuti vakanga vandigamuchira ndobva vandikamfuta, ndobva ini ndadzirwa ndaona kuti kune ndawana anondisapota padambudziko randasangana naro iri. Ndakanga ndichitogonawo kusiyawo Brandon naamai ndichienda kana kunotengesa, ndichienda kana kukanzi kumusha kwaita zvakati ndaisirawo amai vachisara vachimutarisa vachimufidhawo. Saka ini zvazvakandirerukira zvikuru. Sei muri kuti zvanga zvakandirerukira? Gogove mwana varipo muri kutaura muchiti zvanga zvakakurerukira. Ko iye zvino izvi chii chiri kuitika kuti muti hazvisina kundirerukira sezvo zvanga zvakaita? Inini ezvo hazvisina kundirerukira nekuti ndikatarisa pana Brandon agoni kugara ega, agoni kana kubata, agoni kana haana chaanogona. Ezvo inini ndini zvese zvake. Pandamugadzika akadonha ndinongowana akadaro, nhunzi dzikapinda mukanwa ndinongowana dzakadaro. Saka ezvo ndakuona zvaakundiomera nekuti handichagoni kana kuti ndisuduruke paari ndimusiye. Mumashure mataura kuti maimusiyira mbuya vake amwene venyu. Ko iye zvino izvi? Ezvino handina, ndakutoti kana ini ndikange ndida kubuda baba wacho ndototi havana kwavachabudawo vanenge vakutoswera varipo pamba. Mbuya vava kupi? Mbuya vakashaya muna January. Gore rino iri? Gore rakapera. Gore rakapera. Makagara nambuya Brandon ari mwana mudiki kusvika ane makore mangani? Kusvika ane 19. Mbuya vachikubatsira? Mbuya vachindibatsira, vaindibatsira zveshuwa. Kunyange chekudya chaicho Brandon munhu asingadyi zvese zvese, asi vaiziva kuti pamwedzi wega wega ndogona kutenga dovi raBrandon. Ivo mbuya vaitengera muzukuru wavo? Haadyi porridge isina dovi. Vaindibatsira zvakanyanya. Kana sipo vakatenga yavo vanototengawo neyangu yekuti mwana awo achirwe. Saka zvakandiremera zvikuru. Tinoona isusu kuti kana mai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema, upenyu haufanani namai vanenge vaine vana vatinoti vane mitezo yakaringana. Ndeapi matambudziko emimi amuri kusangana nawo ekuti tinoti iko zvinezvi makuita basa rakapetwa kudarika vamwana amai? Inini ndikusangana nedambudziko zveshuwa rekuti Brandon ndambotaura pekutanga kuti haabate, haagare, haagone kumuka ega, haana chaanoita. Inini ndatoone basa times 2 nekuti ndakutoziva kuti ezvino izvi Brandon anoita nekugara rega ndimuradzike, Brandon anoita nekurara rega ndimumutse, ane nzara ndomufidha. Zvese zvake ndini, zvese zvake. Kubva kumakuwacha chaiko manapukeni hatichambonzwii kuti chinonzwa kuti puu inonhuwa, hauchatomboidze dzimonga kuti uchida kudya wakobva atoita, wakutokutibira mapleti, wakutosumuka unodi wotonomuklina kuti iye awane kugarika zvakanaka. Tiri kutaura pana pamwana mukomana ane 20 years. Ane 20 years. Muchiri kubatira mitambo kubva muchizvara kusvika iko zvino. Chokwadi. Mataura nyaya yekuti haana zvimwe, anenge zvese zvake ndimi zvichireva kuti munogezesa nekuitira zvese. Zvese. Ndeapi matambudziko amuri kuwana nekuda kwokuti Brandon munomusumudza? Brandon yezvino izvi wakuti musana chaiwo unorwadza, kana mbabvu chaidzo unonzwa kuti dzakurwadza iko zvino. Ndingangoti mwiri wacho wese unonzwa kuti wakurwadza nekuti Brandon akura. Kana chibayo chacho unonzwa kuti ndakubayiwa nechibayo, asi hapana zvaungaite nekuti ndo zvatakapiwa. Mataura imi muchiti mune vana vamwe ava vaane upenyu hwavo hamugare navo? Vamwe handigare navo, umwe nomwe akumba kwake. Zvichireva kuti pana Brandon hamuna umwe here iko zvino izvi anokwanisa kukubatsira zvichida pakusumudza ipapo nekugezesa kunge baba? Baba varipo, ndo vandingatoti vanogona kumbondibatsirawo kuti kana ndida kumufidha ndikagara, nekuti ndikada kuti ndisumuke ndigare naye pasi ndinopunzika. Saka ndotanga ndagara ndoti baba chisumudzai mundigamuchidze ndofidha mwana. Mataura imi muchiti hama dzakagamuchira, baba wakagamuchira, asi dzimwe nguva tinomboona matinofamba kana kuti matinogara, mungati here imi muchibereka Brandon achikura akagamuchirika mucommunity? Mucommunity vakambonetsa, maitaurwa, sezvo ndambotaura kuti kune mukomana wangu anotamba bhora, mamwe mashoko ndakasangana nawe kutonzi imimi makaromba
kuti mwana wenyu anyatsogona bhora. Saka mwana wenyu akazouya adai. Ndoma mashoko ekuti nanhasi unoti ukafunga unoti wakurwadziwa nekuti unenge usina kuzvikumbira chipo chaunenge wangu changoyo chakadaro. Brandon haana zvaanozviitira sekutaura kwamaita. Kuchikoro akamboenda achibva azodzoka. Munharaunda ane here vamwe vanouya kuzotamba naye kana kuti ane here kumwe kwaanoenda kwaanonosangana nevamwe zvichida vezera rake kuti paaikura ipapo vamwe vana vadiki vakaita saiye? Zvandakaita ini manje ndakaita pfungwa yekuti mwana wangu handidi kumuvharira mumba. Ndoda kuti vamwe vana vasazoti kana vakamuona vomuvhunduka kana kuti vomutiza. Ndaitanga ndichimuburitsa pagedhi, ndomugadzika pagedhi newheelchair. Ndomusiya aripo. Vamwe vaimboya vachimira pamagedhi, vamwe vachimira vachikasvika paari. Ndikurangarira mumwe musi ndamugadzika ndikati kandimbomugadzika vamwe vachitamba bhora. Vandamugadzika kunze kwegedhi. Pakapfuura vamwe vairi, ndobva vanonga dombo. Mumwe aidomva ati muteme. Saka mumwe wacho akapotsera dombo riya harina kuzosvika paari. Saka ndakaona kuti inyaya yekuti vanga vasingamuzive. Saka ndakaramba ndichimuburitsa kusvika aiwa vamujaira vemunharaunda nevana vadikowo vamujaira. Iye ane vamwe vakanga kutoti akatoona tinoziva kuti dzimwe munhu akaona munhu waanofarira anobva aratidza kufara. Pamaimuisa pane vamwe vana, Brandon aifara here kana kuti? Aifara. Kana akanzwa vainzi angobhanana vakauya vachiimba aita zvona ajigija, nyangwe ari mumba aitanga kuskirima kuti ndisei panze munhu uya yadi auya, ndovandatotora ndonoisa panze. Saka izvo zvakapedzisira ane vashamwari dzakawandisa mukambuzuma dzakawandisa. Matara nyaya yekambuzuma asi iko zvino tiri kumabvuku. Makabva sei kukambuzuma kuya kuno kumabvuku? Kukambuzuma kuti ndibve kuno, isu takaita cooperative yevana vanorarama neurema. Ndobva tajoina, taingobvisa tumari pichana kusvika mastenzi anzi abudira kumabvuku. Ndobva ndangokwanisa kuita wakaturu musaka. Ndokuzoti kuuya kwandakaita kuno. Saka izvo ndakurarama ndiri kuno kumabvuku. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tina mai Brandon vataura ivo matambudziko avari kusangana navo, nekuti iko zvinezvi Brandon ane makore 20 asi mai vachiri kuitira zvese. Vachiri kupfekedza mitambo, vanodyisa, vanogezesa, vanoita zvose. Uye vataura kuti Brandon akagamuchirika kwavakambenge vachigara kukambuzuma nevamwe vana. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tina amai Brandon vane mwana ava kutosvitsa makore 20 vachiri kuitira zvese. Mai Brandon iko zvinezvo vava kugara kumabvuku, asi takawana mukana wekutaura navo pavakanga vachiri kukambuzuma, uko kwatakaona Brandon achigamuchirika nevamwe vana vakanga variko. Takaita zvakare rombo rakanaka rekutaura naambuya vachiri vapenyu, avo vakataura rudo rwavakanga vainarwo kuna Brandon. Brandon temuna asina nyaya kutongoti ukamureza wotekerera zvake. Ndo nyaya dzaBrandon kuti une zvimwe zvaunotombonzwa hakuna. Tinoziva kuti hongu vamwe ana mai ndana mai vakabereka, asi kune vamwe ana mai zvakare vanenge vachirera. Imimi takatarisa muchigara naBrandon tinoona zvakare muine moyo wamai. Vamwe vanosema
vamwe vanoramba kana kubata voti mwana wako ndewako wega. Oyo chikomba changu chandakasirwa ichi torara tese ndiye wandorara naye pamberi pangu tiri vairi. Mune rudo naye, munonzwa kuti muzukuru wangu hazvinei neurema hwaainawo. Aiwa zvakasimbisisa. Muchikamu chayo chapfuura mataura kubatsiridzwa kwamaitwa imimi nagogo, uye mukataura matambudziko amaakusangana navo gogo havasisipo hamusisina wekusiyira. Mambotaura nyaya yekuenda kunotengesa kumapurasi. Ndizvo here zvaiita kuti dzimwe nguva muwane zvimwe zvinhu zvekupa muri yenyu yamakanga muchikudza? Ndizvozvo. Iko zvino izvi nekuda kwekuti Brandon ava kukudai nguva dzose dzeupenyu hwake, chii chamunoita imimi pamunomuka kuseni? Zuva renyu rinenge rakamira sei? Patinomuka kuseni ndinongomuka ndomugeza, ndapedza kumugeza ndobika ndomufidha. Kana takuita zvegadheni wopamba toitawo zvegadheni kuti tiwanewo kuti anenge auya kuzotengawo dhora musi iwoyo tiwanewo chokutenga sipo nekuti tiwachire Brandon. Panyaya yekuwacha iyi tinoona kuti vamwe vanototi ini ndinozowacha wacha nangu ndoita musi weSaturday, ndinoita after mazuva kana 5. Imimi katanya yekuwacha zvinhu zvinoshandiswa nemwana. Inini ndakazvipa mutemo wekuti Brandon dai aigona kuzvibatsira angadai aigara ari smart. Saka nekuona kuti haakwanise, ini ndini ndinofanirwa kuti agara ari smart. Ndakatoita make sure kuti mwana wangu haafanirwi kutota. Akamuka makuseni ndikamugeza ndomuchinja, Brandon anobuda marute. Ndikamupa chikafu chinogona kudonhera pahembe, zvinodedza nhunzi. Dzadedza nhunzi dzopedza dzapinda mukanwa, dzaakutomukanganisa utano. Saka ndogona kumuchinja 3 times. Paatotira pese ndobisa, ndowacha. Saka every day ndinotowacha. Every day. Mambotaura nyaya yekuti gogo vaiti vakaona kavawana kutengera Brandon dovi vobva vatenga nesipo. Saka iko zvino izvi semunhu anowacha zuva rega rega, sipo zvinofamba sei? Sipo ritori dambudziko. Kana ukazowanawo akunzwisisa vanogona kukupawo. Kana usati wawana rinenge richiri dambudziko. Ndosaiti tinoitawo muriwo tikawana atenga dhora, kana mangwana akatenga zvidhora tonotenga sefedi toisa pasaidi, nekuziva kuti tine dambudziko remwana risingadi kuti agare aine tsvina. Pane matambudziko mazhinji amataura amuri kusangana nawo pakukudza kwamuri kuita Brandon. Saamai vaBrandon, chii chamungati mimi dai kuri kuti zvakati nezvakati zvikaitika paupenyu hwangu zvinokwanisa kurerutsa mutoro wandinawo wekuchengeta Brandon? Inini saizvozvi ndakatarisa kudai Mwari vakandipa pekugara, asi pfungwa dzangu ndaidai Mwari vandibatsirawo ndawanawo kana pekuti ndivake. Nyange ndikaita kana 4 rooms, unoziva kuti umu unoisa munhu, kana kuti wogara umo makasununguka nemwana, dhora rauchapiwa umu rinoita kuti ubatsirike. Ndo pane pfungwa dzangu. Tanzwa muchara nyaya yekuti mimi munoita zvemuriwo, maimboenda kunotengesa. Iko zvino izvi munokwanisa here kana kuita zvekutengesa muripo pamba ipapo nemwana, kana kuti zvimwe zvinhu zvekuti munoti dai ndakwanisa kuwana ichi chandinokwanisa kuita ndiri panapa ndiine mwana. Tinoona vamwe vanoti inini ndikakwanisa kusona, kana kuti ndikakwanisa kuita huku, kana kuti ndikakwanisa zvinokwanisa kundibatsira ndizoona mariyo yekuti nditenge sipo, nditenge chikafu chamamboti Brandon haadye. Mbuya vacho vaiziva kuti haakwanise kudya porridge isina dovi. Chokwadi. Kana zvakadaro ndinokwanisa, nekuti nenda kuti pandiri ndogadzika ipapo newheelchair ndoita zvandiri kuita ari munyasi mangu. Ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvamungati inini pamwe ndinokwanisa kuita izvi? Kana kutengesa ikoko ndogona kutengesa, kana kuwana mabhero ndoisa papo ndotengesa, asi ndiine mwana wangu pasaidi. Ndeapi mashoko amurida kutaura kuna naamai vari kuchengeta mwana akaita saBrandon, kana kune vamwe vese vakateerera chirongwa chinoichi? Mashoko andinoda kutaura kune vakateerera nanamai vari kuchengetawo vana vanenge Brandon, chinhu chandotanga kuvaudza ndechekuti mwana haafarirwe mumba. Mwana ane kodzero dzake, ane kodzero dzokuenda kuchikoro,
ane kodzero dzekuendeswa kuchipatara akarwara, ane kodzero dzekuburitswa achitamba nevamwe. Zvinova zvinotirerukira muchinzwa kuti kana kuine gurupu rakadai riri papa rina namai vane vana vanorarama neurema, imimi svikaiwo ipapo titakurirane mutoro, tiite inonzi parent to parent support. Zvichireva kuti imimi here mune kwamunoenda kwamunosanganawo nevamwe vane vana vakaita saBrandon? Zvino tinoenda pahoro panonzi paMakuvarara chitatu, tichitanga na10 topedza na3. Nhasi uno muchirongwa tanga tiina mai Brandon. Mai Brandon vari kuchengeta Brandon ava kutosvitsa makore 20, 20 years achirarama neurema. Brandon haana zvimwe zvaanokwanisa kuzviitira, zvese anoitirwa naamai. Tinoziva isu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Iwe neni tine basa rekurerutsa mitoro inosanganikwa nawo nanaamai ava. Zvizhinji zvatinokwanisa kuita kurerutsa mitoro yavo, kubva pakumashoko atinotaura navo kana kuisa ruoko pane zvizhinji zvavanoda, kunge sipo, zvekupfeka nezvese. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya.